Zimbabwe mamuka sei. Panguva dzimangwana nanhasi probably around 4 o'clock ndabiwa nehope. Ndirere pakurota kwangu ndarota hope dzandichakumbira kuti zvichida pakati penyu maZimbabweans kuchaita angazive dudziro yacho. Right. Ndaona ndakamira mukati meguta guru randingafananidze neJoburg. Ndanga ndakamira kuguta iri ndiri kuruboshwe on the southern side, ndakatarisa kumabvazuva, asi ndiri nechekumashure kunenge kumavirira kweguta guru iri. Ndanga ndakatarira mudenga ndakaona ndege huru yanga ichibva from the northern side ichiflya nepamusoro peguta zvishoma shoma isingamhanyi. Pandaiona ndaona yanga yakakura kwazvo like a Boeing. Ndaona yanga ina mavara maviri anoti silver and green. Silver and green. Ndaona kuti yanga iri yeZCC yeMazion. Anga ari pedyo neni ataura neni akati, Judah, ndege iyo ndeani? Ndikati ndege iyi inenge ya Bishop Lekanye. Zvikanzi indege iyi ndeya Nehemiah Mutendi wekuZimbabwe ZCC. Ndakati ndege iyi anofanirwa ari Lekanye nokuda kwekuti chinhu chidoko kwazvo nokuwanda kwamazioni ari muSouth Africa kuti vamutengera ndege hombe. Saka ndege yaramba ichitenderera ichifamba zvishoma shoma. So mutyairi wendege arereka ndege kuti vanhu vaone ine display of show. Ndikati ada kuratidza vanhu vagere muguta guru rine reJoburg kuti ndege yake yakanaka sei, watenderera wakaiisa nerimwe divi. Ipapo meso angu azaruka ndikakwanisa kuona kuita sezvinonzi ndege yanga ine maside glasses all over. Ndaona zvigaro zvazvirimo mukati mendege zvinoratidza presidential suit yanga iri mukati mendege. Ndege yaramba ichitenderera. Ndege yatenderera kudaro yazoenda ine state of display show sezvo yanga ichibhuruka on a low level. Yaita inonzi vertical take off yakatarira mudenga. Yakatarira mudenga, pilot aispina neimwe nzira inoshamisa. Ndikati, can you do this with a big aircraft? Yakatarira ichienda kudenga, watanga kuidzikisa futi ndege ichita sezvinonzi iri kudonha, asi isiri kudonha. Achida kuti agokwira zvakare mudenga nayo ine display show kuti varatidze vanhu what they can do with this beautiful aeroplane. Unfortunately, vanonoka. Ndobva yadzika, ndokubva yarovera pasi, ndokubva yaexploda, ndokubva yaparara. Nyika ndobva yashamiswa nazvo. Hope idzi Zimbabwe, kana kune munhu anoziva dudziro yacho, ndibatsire paplus 2761 774 9463. Ndingati hope dzemagumbezi. Kwete, handingati ihope dzaipiwa vana Josepha nana Daniel, but this dream is saying something. Right, regai nditsanangure semanzwisiro andaita mukoma Judah nyaya yanga iri kunoziviswa kwamuri naMwari.
senze Mwari ndo vanoziva zvakavanzika, ndo vanodudzirazve zvakavanzika. Chaitika ndechekuti mukoma Judha mune muono, mune mawishes amunawo pamusoro penyika yeZimbabwe. Nokuda kwaizvozvo Mwari aenda fedha achikuratidzai zvinhu, mamiriro azvinofanira kunge zvichiita. Mungashamisika kuti kuZimbabwe yapindira papi. Pane nyaya yamatsanangura muchiti mishuwa maona aeroplane asi yanga ine macolors. Aeroplane ine macolors, macolors aya yanga iri green nesilver. Mukanzwisisa kuti inhau yekuti ndege iyi ndeyekwaMutendi yeZion. Kunyangwe imimi manga muchifunga kuti haisi yemunhu wekuno kuZimbabwe. That's why paita akuonesai akati no, ndeyane Mutendi. Saka nyaya yanga ichiburitswa pamusoro pebeautiful aeroplane uye big aeroplane ine ugaro hwainawo hunoratidza kuti ugaro hweutungamiriri hwenyika. Zvii zvazvitaurwa? Ndanzwisisa ini paita nyaya yekuti yanga ichitaurwa naMwari ndeyekuti zvigaro zvazvinonzi kana kuti presidentialship yekandri yedu yakabatwa kana kuti iri kukontrolwa neZCC, zvoita sekunge ndo pamudzi kana kuti pari kusimbisa ugaro hwechinhu chinonzi ZANU-PF kana kuti utungamiriri hwenyika uripo panguva ino. Saka zvakadaro panga pachitaurwa pamusoro pekuti hongu tinotaura kuti iri kutungamirirwa hayo naEmerson nevavanotungamirira navo, asi vese ivavo vari kuita sevanhu kana kuti vari kudhiraivhwa. Mudzi wavo uri papi kana kuti control yavo iri papi kana kuti pari kubva source yepower rekutonga kwavo yakabatwa yanonzi Nehemiah Mutendi. Ndo papa ine nyaya. That's why papa achiita confusion yekuti mamachita inofanira kuva iri yeukuku nokuti hazvingadai. Pachizonzi aiwa ndeya Nehemiah Mutendi. Ende muchizoratidzwa saita Mwari manje chekuti akuratidzei kuti leadership iri mukati mechinhu chinonzi Zion, iri mukati mechinhu chinonzi ZCC. Ndo mairi kureva kuti ndo ugaro hwayo kana kuti ndo chakatsigisa leadership iripo. Saka nokuda kwokuti nguva yaMwari vakuratidzai zviri kufanira kukurumbidza kuitika nguva iri kutevera, vanga vachikuratidzai pamusoro penhau iyi yandingaburitse ndichiti pakunzwisisa kwangu kunonzi kufarisa nokuda kwezvavari kana kuti nezvavari kuita nemabatiro avaita, zvinova zvasvika pazvakushamisai kuti pamazobvunza mubvunzo wekuti can you do this with such a big aeroplane, panga paane nyaya yekuti vakomana, chinhu chamuri kutamba nacho ichi chinhu chikuru, inyika. Ndo maitirwo here ndo matambiro here amungaita nekukura kwakaita nyika ino uye neupenyu hwevanhu saizvozvo. Alright, since mamuchiona uri ugaro, sapapa achiburitswa nhau yekuti maitirwo aakuitwa nematambiro aakuitwa aakushura imwe nyaya kana kuti aakuindiketa nhau yekuparara zvachose kweugaro uhu. Ndosapa mazoona kuti yambokwidza yakadai so ichidisplay ichishowa, zvareva kuti maitiro avo ese avatraya kuita kana kuti avaakuita zvazvinozvo achava ari anoita kuti kumberi uko kana kuti pamberi apa kusati kuri kure stereki hazvisi zvinhu zvokure izvi. Chinhu chinofanira kuti chikurumbidze kuitika chinhu ichi.
tiri kutaura nawe kuti maitiro avaakuita kana kuti mafambiro aakuita zvinhu zvaakutaura nawe kuparara zvachose kana kuti kusazonzwikwa in history kuti chaimboveko chinhu chakadaro. Saka pano nhau yekugumiswa kwoumambo kana kuti kuparadzwa kwoumambo zvachose ndo nhau yanga ichiedza kududzirwa kana kuti yanga ichiburitswa kuburikidza nehope dzamava muri kunorota mutungamiri iri kutaura pamusoro pekuparara kweumambo, kuparara zvachose, but hwaro hwacho kana kuti ugaro hwacho uri muchechi inonzi Zion ndo kwakabata kana kuti ndo iri yakamedza leadership yedu, ndo mayakatakurwa, ndo munosimbisa, ndo makasimbira utungamiriri uripo, ndo nyaya yanga ichibuda ipapo. Ndaisazvizivawo kuti ndo zvazviri, but according pakurota kwenyu ndo nhau yayanga ichiburitsa pakunzwisisa kwandaita ndichinonzvera pamusoro pehope dzenyu. Ugaro hweZanu PF kana kuti hweleadership iripo hwakabatwa kana kuti huri mukati meZion, that's why yanga ichiflya iri mukati meZion kana kuti ZCC ndo mayanga iri. Saka parikutaurwa nawe kuparara kwacho zvachose zvokusazonzwikwa kana kuonekwa